Quase. Paasha TV, nyaya sezvadziri. Mambo katika judgment. Mimi makasimuka kwa makadai judgment mambo dai. Kama simuka kubaba maswama tawa mwadara masidi. Simuka ndati tupanga ukuruwe. Saka chazokanganisika chi kuti makubatana panze. Iyo ngomana uyo ndiakana ukukunya maende papi. Ora mtu wayo unyitorambidza mahara. Changamire vanhu chava yataurwa yakapera namambo saka isisu kutaura kwatiri kuita taona bongozozo panze sezvo imimi neni takatarisana nedare iri vakuru vari muno saka handisi kuziva kuti pane chakanganisika here. Chakanganisika apa nyaya iripo ndeyekuti judgment yapiwa nedare. Dare rikapa judgment, iwo kana usina kugutsikana unotora matano, kana usingazivi kupenda unobvunza. Kana kutobvunza Yesu kuti zvino ina anda kugutsikana nejudgment yamandipa ndinoenda tinokuudza. iyo sika yakaita vanhu muno ndakobvunzwa inini chiyaniwe zomutemo order kwete utange kutumwa order naro simba zvise aside tererai mundidzisise tufunde mukati medare rino zvawaratidza iye wacho wanga uchida kurova nomwe namudzora muno disturbing a sitting court imhosva icontempt mamwe muno muri vanin'ina vangu vakoma vangu vabereki vangu asitiri muno by additional mandate imhosva zhinji dzandinogadzirisa dzimwe dzacho vamwe vanoramba asi achizobvuma kuseri kutoti andakazviita pana matema akaramba muno asi akazodzoka ega nanhasi ari kubhadhara mombe kuti zvichokwadi ndakarara nemukadzi wemunhu
asi chete zvakaoma pakuti uve unomiswa pamberi pedare utange kubvunzwa zvanenge wakaita. Hapana anobvuma mhosva zvinyoro. Ndesaka muri kuona kumajeri, vese vari kumajeri, kune vakapara mhosva nevasina kupara mhosva. Gara pasi, kugara pacheya murao wamambo makope, nokuti munyika ino kumadzimambo yese vanotonga vanhu madzimambo vanogara pafloor. Saka ini just because of a policeman, he is no longer anyway. Kuti zvita usitamangwadi kuzvita kwaita aiwa yaitaura tisipo kai vamwe vari kunzi endai kuguru endodzi ibhadhara chete. Terera hauna kubudikidzwa ndiwe watora almost 2 hours nhau yako. Ndaedza kuizeyazeya ndichiteerera kuinzwa usanditi mambo uyakarwa nebhuka asi mwana asiri wayo kupi achiga mvurawo handi pane mumwe munhu amatonga akarwa munhu nebhuka papai yacho isiriyo zvayo handi vakaita kunhengere kwati nacho yanga iri nyaya yenhiki here yemwana yanga iri nyaya yekuti munhu Order. Chifunde. Terera. Your actions. They are not accepted in this court. Ndataura ndikati. Pane kuita kwakadai mutongo wacho ndeuyu. Kana usina kugutsikana unoenda kwaunofungidzira naunogona kudzoka mudare. Yobuda chatinoda kuburitsa chokwadi. But my enemies, evidence yabuda muno mese muri nomo hapana mpengwa. Iwe wacho uri nomo, uyo mukadzi uyo wacho wakarara naye ari nomo, uyo murume wake ari nomo, ende vese vari above adult franchise. Vanhu vabva zero, vanhu zva zvakuru. Saka iwe watoenda ukatoti nongedza uyo aenda nedare vakati no tinoziva bhurugwa rikayadika kurova kumeso. Iwe ukati nongedzawo pacho pakakupinda akakubata saka teerera uyo ndipo pandataura inini am spiritual. Ona kama nangu I'm spiritual and at the same time ndinotakura Dutch law. Nesaka ndiri kutaura nemukana kana spiritual customary. Kutsika dzemadzitateguru yangu kare vaibata sei vanenge vaita upombwe. Ndo mabatiro yacho, ndio formula yacho. You follow the formula. And iwewe waitonga mhosva muno uchiziona vamwe uchivagarisa pasi apo uchitoseka. Nasi uno terera kana usina kuita ko vaye vaunotonga vachinogara vasina kuita vachita havagone kuramba kuti now iripo handi munovateerere guruve wakati ndio yacho atataura kuti kuguruve unoenda asi judgment ndapa nokuti evidence yabuda muno yakawanda rubanzo yakawanda and plus vechikama ndio vari kutoita makuna nehama dzavo vamwe vacho vasingataure vari ngozvinyerera vofira mukati zvakadaro. Zvino uyaya kuzototaura kuti uriya sekuru vake. Saka iyoyo kuti itori mhosva yokuti wewe sekuru iwewe mwana uya kuzochemera kwauri iwe wakutomuita mukati. Saka chinzwa judgment ndapa asi yekusumuka mudare kuzvidza dare is contempt of court. Saka contempt of court
ndainge ndatoti aiwa mapurisa ngavaya vambokutora kana kuti inini ndotaurira mapurisa vamuva kuti vakusungirire pamuti apo kudzimara koti yapera ndozoya ndozotaura newe because monya dziri munyika mangu dzinofunga dzine mangoromera iwayo midzi yangu munyika muno yamunenge makaenda kunotenga kuti muve nemasimba iwayo ende pamunenge muchirwa zvibhagera zvenyu munenge makatsika paivhu rangu ko pakaita muina pasapa ukagofokera ukadona aguke makumbo iwo unovimba napo kuti pasi apa pakangosimba chete hapana buria. Saka ndiri kutaura ndichiti ndinoda hunu netsika pakushaya hunu. Imimi mapurisa, it is a disgrace. It is a disgrace. Contempt unobisa mbudzi mbiri. Contempt yehunu wawaratidza uri mupurisa apa ndavosuspenda ndikati no chimbomira kuita basa nditake ndanzo kuti mukati hakuna dzimwe nhau dzinozobuda here dzokuti wanga uri kuita semcommunity. Aisi mhosva murau unoti munhu kana apara mhosva anditika zvinonzi anombobiswa pane vaye vanhu vangari kurarama ari maari. Saka ndambokumisa upurisa. Saka iwe wacho waisunga vanhu, iwe wacho unotorwisa muda wavo futi une contempt. Saka it's okay. Anobhadhara mbudzi mbiri contempt of court. Saka hunu wawatadza kuratidzawo chifunde. Dzimwe nhau munhu anouya ndinotonga sezvazviri kana wauya uchizochema kuti amombe yekubhadhara mhosva handina ndotaura hama dzavo kuti enda munomubetsera munhu aripe mhosva wakapara mhosva kana uchizotsvaga betsero unouya utsvaga betsero kwete kuti unochiwa kuti iwewe haugone kusvikika uri gomo risingakwirike ndi unofamba nenzira yemuravo. Saka mupe contempt of court kushora dare. Then kumapurisa imimi mapurisa yetu ngasumuka yapa ndipone tilipo machana mbirimbo mira muri vangani so patatu mataza kukontrola order. Takataka utoro munoro wanoti you're not fit to be policeman. Amuna kukwana you're not fit. Amuna kukwana you're not fit. You're not policeman. Mutaka muna training otherwise parisho no tell mapurisa duda ma application yenyu kutanga muchaenda kunovetwa kuko ndakada kutomirira ndakada kutora ese vana vari munyika mangu ndikati mabasa yari kunetsa vamwe vana kupasa grade 7 vamwe vana asiye zvino murawo uwakutaura kuti pakuda chirungu apa masamamani ngirikaya majudgment yanonyorwa nechisurungu kwenda kuhigh court achanonyorwa nechishona chandanga ndichiti vana regerari vana vedu havana kudzidza vese saka apa mupurisa wakuda competition. Yes. You are not fit. Tuwana turi kupara mhosva ndeto karate ndeto kung fu. Thank you very much. Sumuka uende kumbani sukula kuti mwe munoro. Now yako if you are not satisfied unogwara viripo unobvunza ofambiswa gwara. Anditi? Yes, sumuka hako uende ende vanhu vese ndoda muzvizive nhasi kuti kuwirirana kwangu imimi neni baba wenyu mamwe madzimambo yese kubvira kuna masero senator vanhu vanogara pafloor. Asi nini ndakataura ndikati no ndaendewo kuchikoro zvokuti ndinini wati vana vangu vapona vachigara pasaki
vachitongowa mhosva kwete ngavagare pamadheski vanouya vakageza zvino zvokuti vaite kunge punishment yacho vave vanorarira vanoumburuka mujecha kwete. Asi kana muri kuzvida ndinozviita nokuti ndio murawo wedare ramambo. Dare ramambo rinoda munhu agare pafulo. It's not a right, but it is just an advantage.